Greetings. Nasingathi timbotarise nyaya ye-commitment. And ndoimba kuti mu-commitment mune kuzvininipisa. Yes, I think, there's humility, which I find it's now a rare characteristic of the born again of the century, the born again of your church, of my church. Kungoramba vachiberekwa kutsvava pamitauro nepakutyora mizura nepakugutsurira misoro, and yet actually there's no spiritual mileage or progress happening in the people's lives, right? So I'm going to read to you from 2Samuel chapter 15, from verse 19. The king said to Ittai the Gittite, "Why should you come along with us? Go back and stay with King Absalom. You are a foreigner and exile from your homeland. You came only yesterday, and today shall I make you wander about with us when I do not know where I am going? Go back and take your countrymen. May kindness and faithfulness be with you." But Ittai replied to the King David and said, "As surely as the Lord lives, and as my Lord the King lives, wherever my Lord the King may be, whether it means life or death, there will your servant be." Ittai is coming into the life of King David. Zvinhu zvakamira manzonzo. Ittai is a Gittite. He's not a Jew. Ittai is not a Jew. He's not an Israelite. He had every right yekuti asafamba na King David, because pataverenga pa King David is in trouble. King David is a runner, border jumper. Ari kutiza King David, chitsoka ndibereke mwana wake Absalom adya rukwenzi mweya yemadzinza yayamuka yekwa David. On his way out of the city, David, Bible shoko raMwari riri kutaura kuti people were still marching before him because he was the king. But musiti reJerusalem, there's another king, Absalom, mwana wake amumukira aita take over. Inzwai, I'm quite humbled at the way King David addresses Ittai. I will repeat. "Why would you come along with us? Go back and stay with King Absalom." King David addressing mwana wake Absalom as king. But well, that's the truth of what is there. Kuti ndichati ndiri mambo, ipo paino umwe mambo akutonga hapo. It does not make sense. Kana ndanga ndiri mambo, I should be in the palace. But dambudziko raitika ndekuti I'm out of the palace. Now, a palace does not make a king, but God makes kings. To go and occupy, the palace neginya would not make you a king, but God himself makes kings. Ittai akazviziva izvozvo. Akati ava vamhanya kunopinda mu-palace kings. Musandingwaririra mambo. Pamuchange muri neni ndichavapo. Kana zvingareva rufu kana upenyu, that will be fine with me. Andikone kuti ndidzokere kunyika yekwangu ndichikusiyai, because ndinoziva pane ropafadzo. But ndadenwa na David. Deno ndanga ntirini ndakati ndiye uya mwana uya wamusikanzwa. Ndakamupa all sorts of names
kuti ichienda ika kuna yeye handiti munowirirana. But King David addresses his rebellious son as a king. You know, when you are a man after God's own heart, humility inowanikwa mamuri, but commitment, kuziva wekuteera. When everything else around you does not speak any volumes of you being a king, asiona vamwe vanhu vachikuita a king. When everything else that is around you zvichiratidza kuti hauzi baba iwe, but wona vamwe vanhu vachikuti baba, father. There was nothing chakange chasara chiri chokuti ndimambo. When you are a fugitive, a political fugitive, ko vana Shimei vaigozotadza kupopota sei? Now, nyaya yangu hombe ndei, ndaropafadzwa naItai ati iye handikusiyei kana zvichireva rufu kana upenyu. Zvakaiswa pamuri naMwari ndo zvandichaita kuti ndimanikidzire kuti mungava munhamu kana mumatambudziko, I will be with you, King David. Izvi zvekuti muri kutandaniswa iyo yaimwe chapter iyi, iyeye Mwari akadurura ropafadzo pamuri. Mwari vanoziva zvavanoita. He knows what he's doing. He knows the plans he has for you. Handidzokeri kuna Absalom. Handidzokeri kuna Absalom. Pamuchange muri mambo, ndo pandichange ndiri. Ndati, when everything else around you, so hazviratidze kuti you are a brother, hazviratidze kuti uri sister, uri dangwe mumusha, kana kuti muri mai vemusha, hazviratidze, hapana chiri kuratidzika so. And yet Itai says, I see beyond the material things around you, zausisina. I'm reminded of Ruth chapter 1 from verse 16. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go, and where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God my God. Where you die, I will die, and there I will be buried. May the Lord deal with me, be it ever so severely, if anything but death separates you and me. When Naomi realized that Ruth was determined to go with her, she stopped urging her. Ndeimwe nyaya yecommitment, yekuzvinzwa kuti no, zvine vamwe handizvo zvandinazvo, ndiri kuona ropafadzo pamurandakadzi. Kuna David ndakaona, tiri kunzwa Itai achiti ndiri kuona ropafadzo. Kuna Naomi tiri kunzwa Ruth achitaura kuti hazviite, musandirwaririra kuti ndikusiyei. Musambondirwaririra kuti ndikusiyei. Vanhu venyu vachava vanhu vangu. Pamucharara ndo pandichararawo. Chamuchadya ndichadya. Muutano kana murufu. Murora ari kuita a commitment kuna amwene wake. But not just because pane nyaya yeuro, but chiripo, there's something that goes beyond, which is of divine origins. Paripo panonzi naJesu bhuku yaJohn, naiwe Peter, mamiriro akaita zvinhu aya, I will read from John chapter 6, from verse 66. Muinzwe. From this time, many of his disciples turned back and no longer followed him. Jesus said to his disciples, you
do not want to live too, do you? Jesus asked the 12. Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We believe and know that you are the Holy One of God. Kana na Jesu akasvikawo paakarambuka nevanhu. If at all moment yekuona kuti Mwari varipo, Jesu akasvika pakurambiwa nevanhu. People turned away in their dozens, walking away thinking kuti isusu tagona, we've made good decisions. And Jesus turns around to his disciples and says, you guys, do you also want to go join the multitude? Vese handikazhinji kana tichitaura muupenyu unzi vese varongozviti, vese vakazodai, vese vakazoita sei. Vese Jesu akati vese vaenda. Do you want to follow them? Please do. Peter anoti tichagoenda kupi? Tichagoenda kupi? Nekuti pamuri pana mashoko eupenyu. Where shall we go? Where shall we go? I don't know you. Mwari watiri kunamata watinotenda kwaari uyu ndimwari wevapererwa, vasina kumwe kwekuenda, vasina rimwe zano rinobuda mupfungwa dzomwe munhu kana muninga dzemudzinza kana anywhere else. Mubhuku yaDavid yataverenga kuna Samuel, 2 Samuel chapter 15, taona muchinda anonzi Itai ati mambo David, inini ukama wangu nemi, it's not based on what I see, on the flowery things that are surrounding King Absalom at the moment. Pachazvo zvake aizviona ari she chaiye, asi aitova she airambwa. Muri mazvigadza henyu she asi hapana anointing. Pamurimi pamurundopinda mubako, King David, I will be with you. Tiri kunzwa Ruth achipa mhiko yake kuna Naomi kuti amwene, your people will be mine. I'm prepared to go and save them in a land yandisingambozivi, yandisina kana passport kana visa rayo. I am prepared. Tanzwa zvinezvi kuna John chapter 6 verse 66. Jesu ari kuti chiendai. Peter anoti tichagoenda kupi? Tichagoenda kupi? Tichagoenda kupi? Mwari ngavakuitire zvakanaka. Tichagoenda kupi? Mbikani tichaenda kupi? Tinaye Jesu ane mazwi eupenyu. Commitment. Ziva wekuteera. Nera Jesu. Amen.